Extraterrestrial. Ona baby, ukandiona daddy. No debate, uyakuna toita happy. Tora 50 yo pokota miswoti. Pakurova mari ini nina hutsinga fanike waroti. Ndoda kupamba matambudziko apo ndo unza happy mu life mako. Tersa chikafa ndo type yako ukanyozera meno zvako. Handidi baby no poa. Andikumbuke nyangwe rikatorwa. Ndinoda baby ndinona kitisa kudya mari. Vasikana vanonakidza vanobva kuna Mwari. Kwete vanobowa ndeve kwa Satani. Aiwa vanobowa vana patani. Uchigona kudya mari baby wapinda basa. Ndopa penjeni fanike nasa. Kana ndodya mari pachigafa ndite budget fanike vachina masa. Pane ka 1000 kasina basa. Ukakapedza baby wapasa. Nasu chamwa zvekunge uchafa usaita chitsotsi imwe kona kurasa. Kana uchinakidza kamani gafa nokuisa pasalari. Basa rako baby kudya mari. Nyadzisa Satani. Handidi baby no poa. Andikumbuke nyangwe rikatorwa. Ndinoda baby ndinonakidza kudya mari. Vasikana vanonakidza vanobva kuna Mwari. Kwete vanobowa ndeve kwa Satani. Aiwa vanobowa vana patani. Kana tasvika panzvimbo tatita kufara ndiratidze smile kufesi. Ndoda kuspenda zvekuti ndini ndomuka ndine hedhira ine mupress. Handidi change kubva kuna waita toraisa mabhondi koini mupesi. Vari kungodhabhura patani yegafa nechekure fanike madroni kuspace. Ndobva ndaita manyemwe baby dai wapedza. Rimwe raundi gafa robecha. Tambisa mukwende nendebvu dzegafa uchinditekenyedza. Handidi baby nopoa. Andikumbuke nyangwe rikatorwa.